Madoka Chirema Buja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochi25 mwedzi uno waKurume. Ipapa mukadzi wachivhayo iye Sonya hahe agoti ndikuda mamirioni 50 pokare ndikuda zviuru 40 pamwedzi mubodzi yekuchengetiwa ndichiita zvandinoda ndichienda kwese kwandinoda. Wakomana iye wikineri wacho ari kuzviramba. Regai tione ipapa kuti zvichapera sei. Tikuda kuringa kuti vematare vanenge vachiitora sei nyaya iyoyi, asi mukuziva kwedu kuchibata kwache kuti dzvi, aiwa paribe kwainoenda. Regai tirambe takaringa kuzviona kwazvinoenda kuti ndokupi zvinenge zvichipera papi. Wamunangarwa nyasi waguburika wari kutenda iye wikineri wakati ano mwoyo wegoridhe manduwe, nokuti agoti ndiri kupama motika dzekutakura varwere dziya. Zvavo abedu vanozivana nevatungamiriri wenyika chaiwo. Regai tigoona kuti zvinopera sei ipapa. Apa gurukota rinoringa nozvosahwira nedzimwe nyika wakomana razobvuma nyasi kutoti zvinhu zviri kundingisira zvino kwai kuno vanhu vanosvika 15 vekuZimbabwe wapfa kupfa vachihwa hondo kunyika yeRussia. Wakomana ididai yavo yabatsira mhuri dziri kusiyiwa dzi, nokuti paribe chizvino wapwere vanenge vari kusiyiwa idina yavo zvakaita kuoma chaiko. Apa vanenge vaimbisiwa makutukutu omari obva apera paribe kana chaitika. Unoibvunza ani iyoyi? Inenge yatopfa yakarodha kamo. Regai tigoona mhanduwe kuti zvinoenda nokupi. Wamwe wozeki Zimbabwe Anti-Corruption Commission wagototi tikusunga mumiriri wechiredzi yodzasi nonyaya yekuti kwai agosenzesa mari yaifanira kuburiritsa kwaanogara agoisenzesa kuita zvaanoda hache. Regai tione nozuro kwakasungiwa umwe nyasi mumwe pokare. Regai tinenge tichiringa kuona kuti zvinenge zvichienda nokupi, nokuti pakaita kuoma chaiko. Paribe hataziva kuti zviri kunyatsotekaira sei. Mapurisa ozeta rapi ari kuimbisa kutoti wakomana tinenge takazara pese tinenge tindoripo. Kuregai henyu kuvhunduka zororo pasika riri kuuyari. Aiwa kwai tinenge takaita kuzara mhanduwe kuita somanyerere. Tikati aiwa zvino itai tione zvamunenge muchiitazvo chero muchindorega kutifurufusha basi. Apawo kanzuro yekwamurehwa wakomana mhanduwe pakaita kuoma waagototi munhu mubodzi wega arimo muvhireji pokare anofanira achibhadhara $3 kana apfuura makore 17. Munhu mubodzi arimo muvhireji ari pasi pemakore 17 anofanira achibhadhara $1 pagore nepagore yokuti iuye kukanzuro. Imi pakaita kunyangariwa. Regai tione ipapo watoti yaderedziwa mari yekubva $5 orerere idina yavo takaita kuti nyangariwa chaiko. Regai tione kuti zvinoenda nokupi. Chaikuda kana chokuramba panenge pakanyangariwa mhanduwe. Rutendo matinyarare haramba kunyarara. Wamwe wagotofungidzira kuti peno dandemutande rachirakapambiwa nevanopamba waakutanda kureketa zvimwe heno. Regai tigoona kuti ichapera yakaita sei, nokutoti ari kuita kung'ara mhanduwe zvaari kureketa zvonosai kuti kochinga ndizvo taigokunyepa pesa apa uchirekako kudaira chii chaakiitika. Regai tirambe takaringa kuona gore rino rinenge rine zvaro. Apawo tiri kufara nokutenda kuti Justice Alfred Mavedzenge agonze aende kuSeychelles koita ndiye sachigaro wekomisheni ikweyo. Kwai komisheni iyi inenge ichiringa zvakaitika zvokuita mhirishonga yakandoitika kune rimwe jere kuSeychelles ikweyo. Regai tigoona kuti anoipedza muchechere nyaya yacho kana kuti zvinoperera kupi. Apawo hurumende iri kutoti taakuronga izvezvi kuti tiite ichi chifunditsa doro mabreathalyzer pachirungu kunowa koti pokare nomachiremba ese munyika, kuti zuva rega rega munhu anouya kuti ndafuridza
kana afuridza tobva tamuti aiwa uri bedoro enda kosenza, kana ari aino doro aiwa banobvumirwa bakusenza asi inenge iri mhosva. Pakaita kunyangariwa rekai tione kuti vanozvikona chiri. Ipapo kare hurumende iri kuti iyo kwai wari kunyora bvunzo dzeorevhuro nedzeirevhuro wakukwanisa kunyoresa kusvikira zuva re2 mumwedzi waChiwabvu chaiwo 22 May. Tikati makorokoto nokuti mari dzacho dziri kuita kuhwadza kuzvimbira chaiko mandiwe paakaita kunyangariwa. Rekai tirambe tichizvitenda izvo zvirambe zvakadando. ZBC yagozokumbira kaRadland Simon kumukumbira regero mandiwe ikati sorry hako iwe kwaita inge tanyepewa. Pakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti sori yacho ichatambiwa chere kana kuti acharamba achitoti ndaakuda mari. Tinoramba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. ZESA yenge iri kutadza kutenga magetsi yati aiwa magetsi akutengesa endai kotenga kwese kana kwekogechi kana pai chero kwamunotenga ikweyo endai kotenga. Idinayo dai wadando nokutoti pakaita kunyangaritsa chaiko. SRC yagoti yamisa watungamiri wemitambo yomumvura aquatics. Pakanyangara hapo mandiwe kwai Onesimo Nandora pokare naZanele Nkomazana wamisiwa kusenza kumakore 5 chaiwo. Usaya kuti wakomana zviri kunyatsodini. Tikaitione kuti zvinopera sei. Kumwe kuita kunohwadza kunoita kuti wakomana vanhu tifunge pokare nyaya dzomutambo webhora munyika. Wakomana wamaWarriors watamba neHighlanders paribe ajamu mumwe kana kugoedzana waribe. Zvimwe zvacho zvakaita kuoma chaiko. Apa ana Brazil vachitamba naArgentina ana Zambia vachitamba naArgentina unobva wanatsa kuona kuti idi tiri pedu tega nayo. Rekai tione hedu kuti zvinoramba zvakadini kusvika rini. Apa izvezvi makambani ekuSouth Africa tiri kuringa dzirikirika pasi rese akutofunga pokare kuti wakomana vanhu kusenzai kudzimba kwenyu mureke kugoya kumaofisi kuitira kuti mapfuta dzimotikari areke kugokukuwadzai mutengo nokuti ari kuda kunzi akwire pokare. Imi panonyanya apo rekai tirambe takaringa. Bhangi reStandard Bank ragoti kuti kwai Profesa Anele Hamandi aiva ari kutinyepera ari kureketa pwito. Rekai tione kuti zvichapera kupi. Dai waenda kaaka kumatare vanenge vari kudaba zvekuenda kumatare mandiwe nokuti pakaita kunyangaritsa. Rekai tirambe takaringa. Ipapa pokare mukuru wemapurisa South Africa Fani Masimora agonza aende kudarodzi mhosva pokare hawa 12 wakabatiwa nozuro waenda kumatare mandiwe pakanyangariwa mubiyawo atoripo ipapa agotokumbira kuti wakomana inini mudzimai wangu anogara kuZimbabwe. Chionaka awo maramba vanhu kuSouth Africa mazinophobia wawa wabva watoita kung'ara kuburitsa mazino ese mandiwe kureketa kuti kwai takakunyepai kuti makazara maZimbabwe imo munyika mumapurisa imomo honai chiringaika uyu muZimbabwe iuyu. Wakomana pakanyangariwa apo. Rekai tirambe takaparinga kuona kuti pachapera sei. Moto wakagwarasha muzinda wehurumende kuMutata wahwadza vazhinji wakomana wari kusaya kuti woita sei ipapo. Rekai tirambe takazviringa kuona kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi chaiko. Ukuwo ipapa vanhu vaTrump wagonzi ndimi makaisa kubheja mandiwe maminitsi 15 Trump aribe kureketa. Paakazondoreketa mandiwe musika uchibva wabheuka apo wachibva waita kunota nokuenda nokubheja kwaunge waita unobva waona kuti idinawe ari kumbopa mabhurura ache mari chaiyo mari svinu. Pakanyangaritsa ipapo. Tiri kutenda nyika yeGhana yagoenda kuUnited Nations ikati itai wakomana mubvumirane kuti nyaya yekutengesiwa kwevanhu vatema vachitendesiwa kunana America
ndiyo nyaya yakanyanyitsa kuhwadza pasi rese, huyi kuti kuamerica chete asi pasi rese. Tikati America, Israeri noArgentina ndo dzega dzaramba izvozvo. Tikati tiri kuziva hedu kuti mwakati wenga vanhu vatema, serekai tirambe takaona apa kukamukanako Hamus. Kwaikanzi kuna vanhu vanosvika zviuru 20 wakandogara izvezvo vari kutadza kuti wopfuura sei. Apa anozvikepe zvakasiyana siyana zvinosvika zviuru 2 wakomana pakanyangaridza. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoenda nokupi, nokuti pano nyaya chaipo. Asi kwanyasi uno rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.